Aiwa, no time to waste. Ndakutaurira. Yes, I am. Makuru wangu. Aiwa, today. Mumurere freestyle. Makuru wangu. Mind your okoso. Mind your truth. So. Inzwaka. Kana chibata basa gaira kundine madumwa. Usingazive kuti tisuva chovatumwa. Kanda kupa mvura. Changosara kunwa. Terera koma wako kana chingewa. Oyo! Vanashanda vavekera kundoshandisa tsotso. Goma navarera sokuti vari kutanda botso. Ine kuti soso. Atambena kotso. Wow! Shwalai! Ndakapasa pale papasa inova wachisa zimdanso Zimdanso murichi anko baba landandi ende vataurire handiseke dendi Sauro aiva mukuru wemapenzi ini nerete mundo rangu best friend kusvika the end landandi woyo baba ishi nerete mundo rangu best friend kusvika the end takangosiyano Siyano. zvatonoita Zvakasiyano. basa redu rakasiyano nemarasta akasiyano zvatonoita zvakasiyano mafungiro anosiyano maitiro anosiyano kukomana kuna John Cena vanomuti wrestler pari pakuimba ndopaninopeta mafirimu emabhutsu ipai Jetson iri boxing chaita Mike Tyson kupa kubhenda bhora inopa Beckham chakara aripo tiye wangu Jesman asmarasta akasiyana pamastylan umwe vanodetsa vachitisa tanasirufana wechiteki anoda Snoop Dogg fonerwa nechikoko chomurova tuma choni woyo mabhachi achaonekwa naroti pachiboko ndonotora Beyonce ndomutoda zvangu ndomuti baby hande ndimubata bata ndomufandefande tigara ndinaye just like group ane bandi kainyara kugara nhasika ndozvidoma ndisi kuda kusungisa munhu neboma vamwe vanoti bhongo vamwe vanoti ngoma varova ngoma ndopanonakidza mangoma asi marasta eharare novatakadoma ndichitatakura wotomuva madhoma navanenina vesendana mukoma